Rest in peace kuna engineer wedu Daniel Chinguru. Ndichikutambirai zvekare pano paHarare 263. Pano pandichange ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika nguva nenguva. Inini ndichamhanya nemaupdates ezvinhu zvangoitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatinyore mucomment section kuti rest in peace kuna Daniel Chinguma. Vazhinji vanoziva Daniel Chinguma paaigara paroundabout pambudzi roundabout paive nehelicopter yake. Daniel Chinguma munhu aive ane brain dzekuda kubudirira kuenda kure nebasa rake. Asi zvakazoramba hazvo. Asi asiya chinhu chinoratidza kuti Zimbabwe ine vanhu vane zvipo saiye Daniel Chinguma. Anga akagadzira helicopter yake nemaoko nebrain dzakaishandisa pfungwa dzake kuti agadzire helicopter. Chimwe rest in peace kuna Daniel Chinguma. Daniel Chinguma hakutisina, atisiya. Helicopter yake yakabviswa paroundabout apo payanga yakuda kuchinjwa roundabout, paoda kugadzirwa roundabout iyo yakunzi interchange, atisiya Daniel Chinguma. Rest in peace. Zvisinei, ndine audio yaDaniel Chinguma apo paakapedzisira kutaura mashoko ake kuhurumende yeZimbabwe achikumbira help kuhurumende yeZimbabwe. Ndoda kuti tinzwe audio iyi, tanzwa audio iyi to hear this video kuhama neshamwari. Fambai zvakanaka vaDaniel Chinguma. Masiya zvinoita kuti isu sevana veZimbabwe tione kuti pane umwewo munhu aive ane chipo chaive maari. Much love. Ndoitwawo vaDaniel Chinguma. Ndini ndakagadzira ndege yehombe. Ndofunga vakawanda vakaiona kushow ground. Vamwe vakaiona iri kumbudzi uko. Mazuva yakamboenda kuuniversity. Nezvi iri kumba kuero kwaseke. Saka iye zvinezvi ndiri kufamba muwani. Ndichipemhawo siripa nendarama yekutsigirawo maprojects angu. Saka ndineka ndege kadiki kandakagadzira kuti ndikwanisewo kuti kana ndichifamba muwani. Ndisangofamba ari maoko, ndisangopemha ari maoko, asi ndingewo ndinekanuka ndinoradhisa zvichienderana netarenda randinaro rekugadzira ndege. Saka ndiri kuti inini vanhu vakatitsigira pabasa irorivi, ndoda kugadzirawo ndege diki dzinogona kuita semaamburenzi. Muri kuona kuti mazuva ano kune konjesheni, munhu anofira mukonjesheni. Saka ndoda kugadzira kahelikopta kadiki. Kana flight controller na pilot then na medical assistant then nekikiri nekamubhedhwa kanenge karipo karichiita zvichiita kuti munhu anongo helicopter kanongosumuka kuenda pasini pane murwere kotora murwere kakutondoisa papi kakutondoisa pachipatara. Uyezve ndoda kugadzirawo ndege dzekuti mapurisa edu naiga nezvi anononoka kusvika kusini kunenge kwaparwa mhosva nenyaya yekuti vanenge vasina zvikwanisiro kana zvishandiso. Saka toda kuti tundege tigadzire kuti ndege tokona kushandiswa nemapurisa turi tuduku, vanhu mapurisa achibatsirika onawo patransport yechi yekuatenda pasini. Then toda kutiwo kuminda kweduku kumapurazi kweduku toda kufiritawo minda yedu. Toda kugadzirawo kamwe kandege of the same type kanenge kaine kana kuti 50 liters spray boom tank kachindofirita munda tikwanise nekuspraya makwiriya bhezi nezvimwe zvakadaro. Saka ndiri kuti hurumende nevanhu veZimbabwe saka wakandipawo rubatsiro rwakasiyana-siyana, tinogona kuti Zimbabwe taakugadzira ndege dzedu rather than tichitenga.